Panguva ino social media yakazara manje, vanhu vachiti regerei vakomana. Mashoko aya ari kudirectiwa aiwa kunana Patrick Chinamasa. Panguva ino they are being attacked. Vachionzwa kunzi vakomana kana musingazvigoni zvemaZANU-PF power plays, garai zvine matambira kure. Chitiko chinoonekwa kunzi VP Constantino Chiwenga panguva ino did not know what is doing behind the scenes. But panguva ino after Chinamasa afosewa kudelete his post, zvangopa signal yekuti kune zvizhinji zvakaitika yesterday behind the scenes. Saripena mashoko budanyogwa panguva ino. Don't subscribe or like on the bell. Takananga BBC Zimbabwe budanyora chiti anyone who is standing on Chiwenga's way gets hammered. The battle to succeed ED goes down to wire. ZANU-PF Secretary for Legal Affairs Patrick Chinamasa, who posted on Twitter now X that Tagore is now a member of the Central Committee and the decision is irreversible, as he deleted his post. Regerei vakomana. Ameno. Muri Zimbabwe ndimo muri kuzviona izvi. Munoti kudii? Muchiona that post siya muri kuona on the screen yaChinamasa yakaposta aiwa panguva ino abvisa mukomana. Panapa vanhu vari kukomenda vachiti muchazovanzwa vakutaura vachiti that account was hacked kana kuti hatiyaistombora account yedu this and that. Panguva inoi maybe we do not know, they were just trying to test the waters kuti what are people going to react, how are they going to react, vachazoita sei. But panguva ine chikwadi ndo chiripo chekuti the post has been deleted. We are waiting kunzwa kuti aiwa vachazokomenda kuti kudei. We have seen even the presidential communication yatadza kuva reached. Vana John Jaramba Zim I tried to contact them kuti vakwanisa kukomenda pamusoro pechitiko ichi, but panguva ino havazi reachable. Chitiko chiri kunokonza nyika yeZimbabwe panguva ino nhau dzekusakisida mutungamiri wenyika dziri kutopisa ende hadzisi nhau dzekutamba nadzo. MuZANU-PF panguva ino hazvina kumira zvakanaka. Kuchionekwa mafactional fights, mamwe ari kusapota the 2030 plan, mamwe ari kuenda against, ende mamwe ari kuti aiwa vana kuda kwachitagure atomhuri kana kuvaona. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Nako message medu mafunguro enyu. So subscribe or like, check on the bell icon.